Nyaya iyi payakatangira murume uyu akatenga mbatya ari kuti akatenga mbatya muna December 24 akatenga mabhottom etracksuit maviri atenga maviri matracksuit aya rechitatu ndoro akabatanidzira. Okay. Akusi kuba kubatanidzira. Iye ari kuti akabatanidzira. Okay. Zvadaro musi wa December 24. Saka takaona kubvunza kuti kubva December 24 waona kuti wabatanidzira. Sei usina kuzodzoka naro. Trouser yawo chizoti shamwari pandatenga trouser iyi ndabatanidzira. Semunhu uri mukorokoza wamuno mu area muno mupena longa muno. Unongodzorera chinhu chechi chemunhu wabatanidzira. Zvikanzi aiwa sorry ndakaba. Kuba kwandakaita ukuku ndakazongona ndati gare ndakuzvimba ndakuzvimba miri uya. Saka kuzvimba kwatanga kuita miri mai vangu vokubereka mwana uyu vakamubvunza kuti naiwe anonzi Maxwell chii chiri kukubata mumiri mako ndikuona miri wako uri kuzvimba. Zvikanzi ndofunga kana kuti kusimba here kana kuti kuita sei. Handizive mapinduro akaita kunani kuna mai vake ndingonzwa zvishomanana. Saka zvadaro mai vakaona kuti kuzvimba kuye kwanyanya vakatanga kufamba. Saka kufamba kwavakaita pokupedzisira pavakazofamba ndopakazoudza kuti mwana wenyu akaba kupena longa anoziva zvaakaita. Saka enda munomutaurira kuti hapana chinhu chawakaba here, enda munomubvunza. Ndokusimuka kwavakaita vakauya kuno. Vauya kuno ini ndiri kuno kumba ndopandakazonzwa vanhu vachiti apo paspeed up pane murume auya akazvimba ari kuti akaba. Saka kuba kwaakaita vanhu vari kumuunganira. Mabhottom acho chokwadi ari mupaper bag. Atoripo mabhottom anayo. Aripo atoripo. Iye achaziva here kuti akababa papi mabhottom ayo because paakauya akasvika pasport pacho paakatenga panzvimbo pacho ndopaakasvika akagara. Akati ipapo panzvimbo ipapa ndopanaira sei pandakatenga ndopaiva nemunhu wacho anonzi Mani. Okay, munhu wacho uyeye pacho panzvimbo ipapo. Saka nemanziro andakaita vakatiwo tafonera munhu ari kuMozambique. Tafonera munhu ari kuMozambique ikoko atiye achauya musi wechitatu. Tadaro ndopatakaudza kansera vakauya ndokutora mari ndokuwapa transport kuti vadzokere kuBhozi vanhu ndokuvatsomba. Taingofonerana kuzvimba zvazonyanya. Dzimwe nguva vanofona zvinhu zvai zvausiku hatina kuvata. Waizvimba mwiri wese mwiri wese wanga wakazvimba wese hapana pamba pakanaka. Wanzvati ukana panosumuka nzwara dzemakumbo kusumuka kushama kudai zvakashata. Panenge pashata. Musi wechitatu zvakazotambira foni 4:45 vafona vachindudza kuti Maxwell mukomana wayo hakusisina ashaya kuti waane matambudziko. Zvadaro musi wechitatu kuseni kwacho ndopakauya murume ari kufungidzirwa kunzi ndiye anenge akauraya. Kwete kuti ndiye akauraya, vari kufungidzira kuti ndiye anenge akashanja, hazi kuuraya vakashanja. Ndinonzi Flex Anton, munobvepi? Ndinobva kuMozambique Chimoyo. Alright. Nyaya iyi handizivi. Upenyu hwangu since ndakaberekwa ndisambonzwa nyaya yakadai nekumboitika kuchitsinza kwedu Saturday. So ndiri kuMozambique. Nezvitsinza zvandinobatana nazvo paumba, asi vana vangu ndingachiringa ari kuno vachitengesa, ini ndingachitengesa navo pamwe chete. Saka ari kuno akandifonera rimwe zuva kuti pane munhu akauya panapa kuti ndakaba mabhotomu panapa ndikagatsirwa. Iye kuti ari kuzvimba. Saka kutaura kuti ndakabira papi ndakabira papi. Ini ndakataurira vana nepafoni ndikazi imimi ataurire kuti isusu hatina kubirwa. Nekuti dai tabirwa tode kuziya tikifisi kuti tabirwa. Isusu hatina kubirwa. Ataurira kuti takawanda tinotengesa ipapo asi inini handina kubirwa. Tazina kubirwa. Abvunzei kuti takawanda amene amweni bvunzai vamweni ipapo. Imi munotengesei?
ini ndinotengesa zvakandosiyana-siyana, masecho, dzimwe nguva mablanketi, iwo mabhotomu nguva dzimwe ndinototengesa ndikasangana nawo neprice akachipa tinotenga ndinosoda tinotengesa zvese asi inenge iri pera. Iye uyu mukomana uyu muri kumuziva here? Aiwa, nehope yake neana nditomuzivi ndiani nekuti makastoma akawanda nguva dzimwe atinosevha apo. Vanobva Mozambique vamunoziva vakawanda here kana kuti ndimi moga vanobva Mozambique vanouya kutengesa kuno? AMozambique tinotengesa takawanda, tega basi takawanda tinotengesa Mozambique. Asi nengagara uroyi ungauraya muntu unobhotomu. Ini ndiri mutengesa nakabvira kudhara nditengesa munhu muZimbabwe. Mburi yangu ndikuridhira ne munhu muZimbabwe. Wana wangu nditengesa munhu, ini nditengesa munhu. Asi matinofamba tinobatana matsana dzimwe nguva tinokweretwa tichitsotswa pamwe ni 40 50 asatambota tsawana kuti tingakwanisa kuroya munhu kuti afa. Saka unozobatwa sei zvaida kuti vazvikuunganidza vanhu kuti abate vaizobata sei? Right, kuti paipa pakuunganidza ava vane munhu ari kusvikirwa mukomana uyu akashayika anonzi Maxwell ari kusvikira kune musikana uyu manje hanzvadzi yake, tikuti hanzvadzi yake ndiye ari kuita se ndiye ari kuti munhu akauraya munhu ndatomudhiraivha kubva kuMozambique aamuno muZimbabwe because iye munhu iyeye akatosvikawo marimwe zoro muno muZimbabwe. Saka zviri kufambirana nezviri kutaura mukadzi uyu, zviri kufambirana naye. Ari kuti ndoda kutora mbatya ndimupe kuti mbatya dzemunhu wawakauraya idzi satakabhadhara mari iyayo. Saka iwo uchazoona kuti zvauchasangana nazvo ipapo ndezvako. Alright. Saka tomboti andomazwa kuti kwanza hama dzacho dziri kufamba dzine munhu akafa akumuka handizvope. Saka zvobhuye kuti ude ukomba kuti uyu ndiye akandidini uyu ndiye akanduraya. Tomboti zviya wauya wakomba imwe munozvichenura sei? Kana ndikomba nini zvinodikira kuti tinonasa kufamba zvokufamba kana kuti toti aya anoti magodobori kana kupedza magodobori ndinoende nini muromo wangu ndichitaura kana ndini chaizvo ndazviita hazvina problema pesi ndingapana kudiwa inini ndinokwanisa kuona muziva wangu ndiri Moscow muno nyika isiri yangu asi pamboso zakadai ndinotendera hazvina kusiyana ngati jeri yauya yofunidza kuti ndizokwenda pamwe ndinopinda mujeri asi ndinotendera pesi panoda inodini ndinokwanisa kusvika nekuti hapana chandinoziva. Kansela akatiwo kwete iyi nyaya kana yadaro chidaidzai mapurisa munongedzera munhu mapurisa aripo nokuti mukamunongedzera munhu kuti uyu ndiye auraya munhu nezvinozoita vanhu vanokwanisa kurwisa munhu uya wokwadza munhu. Nyaya yaifanira kuti ite rufu rumwe chete kuchazwa nerufu 2 rumwe rwakonzereswa nesu. Vanhu vanga kuti aiwa vana mana tichavadi ngavachibuda munomu ngavadzokere kwavo vauraya munhu maona. Saka vasimuka vachinotsvaga malifti kuti vaende kuPenhalenga police station. Saka vanosvikirwa. Saka havana kuzosvika vasvika paho ndobva vadzoka peki zvikanzi tafunga mumufungiro. Nyaya iyi taikanganisa tikati maikanganisa papi tofanira kunotaurira sabhuku wekwedu Matsomba. Tataurira sabhuku tozotora nyaya iyi toenda nayo kupi kuna mambo ndiye achazotipa mapurisa ekwamambo toya kuno kuarea kuno kuOld West Penhalonga. Tasvika kuOld West kunoku ndio patichaenda nemunhu uyu anonongedzera munhu wacho waari kufungidzira kuti ndiye akauraya munhu, and then panenge pane security yemapurisa nechichi ipapo. Asi svikiro riri kuti inini ndikaenda kwasabhuku kwacho handidi kuenda, handichadi kuenda ako kwasabhuku kwacho. Handisi kuziva nenyaya iyi kwasabhuku kwacho handisi kuenda nokuti zvacho zvandoda kuita ndiite inini muri kundirambidza sesvikiro muri kundirambidza zvandoda ndiite.